kulendi bata nzeve dzeZANU-PF ndichibata mhuno tichirwera pasi munin'ina bata Kulen TV ndubvu muri yeZimbabwe radzoka ma-updates ari pano kana ndichinge ndatoya kudai soka ayo panenge pachifara. As you can see now kuti I am in a happy mood, I am so excited. Nhasi tiri kurepresentwa nemurandakadzi makorokoto, tiri kufara zvisingaite. Advocate Fadzayi Mahere vari kuvhura hombe kana kuti vari kuvhurira bora mberi. Advocate Fadzayi Mahere vahwina nyaya yedefamation law case 100,000 yakabatwa 100,000 muri yeZimbabwe. So kana uchingatosvika panapo iziva kuti uri kudedzera kuti pasi nezvigananda nevanhu vanenge vachida kungoya vachingoita dzungu raira zvedzungu pasina zvinozikanwa vanhu veZANU-PF. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane. Ngatibohwe ZANU vabereki kwatiri ikoko. Kana une hama yako nekupinda ZANU-PF unowanza kuti aiwa kana Kulenda achimbotaura chimboboikana kana azopedza muzotanga kufara. So nyaya iri panapa ndangosangana nayo ma-streets e-social media. Advocate Fadzayi Mahere has been awarded 100,000 in damages after winning a defamation lawsuit against journalist Edmund Fadzayi. The case stemmed from a report published on the online platform Kukurigo, allegedly run by Fadzayi, which claimed that Mahere had an affair with businessman Tinashe Murapata, leading to the breakdown of his marriage. Mahere filed the lawsuit in July 2022 after Fadzayi failed to appear in court to defend the claim. Justice Joe Mambara issued a default judgment in her favor. Saka tiri kungoti iko zvinezvi kana panga pachinzi takangati na ana anzi chiko ana unozati pane vainzi mbuya nehanda kalalikinika. Tiri kuti Advocate Fadzayi Mahere is more like she is mbuya nehanda of our time. You know, we are so happy, so excited to have vanhu vakaita sana Fadzayi Mahere, because inini chimwe chinhu chandiri kutoda kuti chimboitika panofanira kumbotichwa futi even vanhu vachirume ma-lessons. Kune vanhu vekuti ari kungonetsana nemunhu wechikadzi wese chete papolitics akakundwa ma-ideas vanotanga kuti munhu yeye ipfambi yeye ihure. Tiri kuti ngazvipere. Fadzayi Mahere anofanira kuinspire a lot of people, ma-generations nema-generations ngavave vadzidze kubva kwaari. Ndikufara amene kana kwamuri ikoko kana mufaro wenyu uri mushoma, because ndozvi-understanda ende ndinozvinzwisisa kuti chinenge chiri chii chinenge chichiita kuti mimi mufaro wenyu unge uri mushoma ikoko. But inini I'm so excited. Ende panyaya iyoyika ndiri kusangana zvekare nemamwe manhingikine ari kutaurwa ende vanhu vari kufara. Pane nyaya itaurwa neuyo anonzwa Tabani wekwampofu, advocate zijongwe remaloya, zijongwe rema-advocates iro rinomirira advocate Nelson Chamisa kana dzanyaya dzema-elections paya pavanenge vachinzi vavharwa ma-elections paya vana mupofu ndo vanoita se vanonomira ikoko. So mupofu zvaari kuita ari kupindirawo nyaya yacho iyi, ari kutaka kuidairira nyaya yacho iyoyi mukuzviona. So ari kuti an exception in a legal object taken on the basis that a claim brought to court is based on a complaint that does not allow one to sue for anything in a court of law. I hope I have simplified this enough. If a claim is brought based on that other letter, it will be accepted to there is one fundamental defect afflicting that complainant and by extension by any claim that may be founded on it. Anopfekedzwa ndo zvinhu kutaurwa zvikanzi aiwa nevanhu veZimbabwe. Advocate atina kunyatsonzwisisa kuti muri kuti kudii panyaya iyoyo zvikanzi it's like so panonzi what are you saying in football terms, because atina kunyatsonzwisisa zvikanzi it's like scoring a bicycle kick from an offside position. We can see the technique, the ball hitting the net, the uninformed cheering loudly, but the goal does not count. This is the situation. This is the feedback iri kubva nekuna advocate Fulcrum. Zijongwe rinomirira advocate Nelson Chamisa. Tiri kuti zijongwe kumaloya kana zvanyaya zvekuti maloya kunotumwe tumaloya ka kuzobuda rimwe richiti kokoreko rinenge rizihombe racho. So kuti ndingoprova kuti nyaya yacho advocate Fulcrum ava vari kuside kwani panyaya yacho iyoyo zvakakosha, is very important.
3 days ago, let me say if not 2 days, yes 3 days ago, vakabudisa post vachati Fadzayi Mahere is so many things to me. She's a sister, a portrait hangs in my mother's lounge. She is a friend, although she owes my son $100. She is a satisfied opponent. Whenever we are up against each other in court, the grass suffers. So I can tell you a few things about her. She is not corrupt. She does not bribe judges. These good people is an irresponsibility. She is a fierce competitor and hard worker. I think she buys half the makers from all leading bookshops. She is competent as see Kane Naro. She can afford a car. I think any car. Fadzayi Shandire Ngozi. A lot of nonsense is said about her life. Lots of wogash. That's Fulcrum advocate Tabanu Mpofu zijongwe rinomiririra mamwe machongwe emaloya ritikuti rinenge rizihombe racho kana kuri kumakudo ndove techiti zihoromba tikuti ngoti muchidimbu chibaba chacho chekumaloya ndo vakabuda vachitaura mashoko ese iwaya vachidefenda vachiratidza kuti vari kusaidi ripi. Saka nyaya yandatokuonesa iyaya pachinzi umwe anozorwa deya chete ipapapa pari kungotaurwa kuti mumwe uya hapana kunangwa mazita pangonzi mumwe uya ameno kuti ari kunetsana naMahere ndiani because indangojekesa nyaya dzacho dzemakoti. Saka kwaona nyaya dzakubuda dzakudaro pangonzi mumwe anozorwa deya. Imimi ndimi chazoda kuzonyatsozozivawo kwamuri ikoko kuti angava ani achazorwa deya. But inini ndatopedza nemi ndatokuonetsai kuti pane one mfesi ari kuzorwa deya, one mfesi wekuti mari yake anenge akatobhadhara yakawanda obva atanga kusvika achikeshwa nyaya mudhara kuchakeshwa munhu nyaya ende kuchasiririsa zvisingaite zviri very legendary. Ndo zvinhu zvichanoitika ipapapa. But zvamanje manje nyaya yavo iri mumanhekini kuroera namalawsuit versus mukomana anonzi machakaire ndinokuzi ngwarire kuzorwa deya nababa kwamuchenda ikoko ende zvichanyadzisa muchanyara zvisingaite inozana vanhu vezanpefa munotokwana kutopfumisa munhu akaita millionaire nenyaya yezvimanhikirikini izvi ikozvo zvinozvi wherever you are guys please. Ndinoona vanhu vazhinji pane vamwe pana panouya achindituka even my words, mamwe vanonge vachindituka, vamwe vanouya achindioaccuse zvimwe zvinhu zvavanhikira ndotobvozvitarisa tikati palawsuit tinobude richivatarisa chichi even pane chimwe chachatomboya chikatonditukiririra handisisimba rakashwe chichi vachitaura zvavaitaura. Saka ndotowatarisawo chiti lawsuit inobude ri bosi kwarowa kulawsuit nakulendi ndeda kutomuka newe umwe ndomuka naye apa. But anyway, nyaya iri panapa ndeya advocate Fadzayi Mahere. It's not about me, it's not about anybody else. Jokes aside, this is the situation right now muri Zimbabwe. Zvakakosha kuti mungonzwisisa zvinhu zviri kuitika. So before disappear panapa ndisandarowa pasi chinzwai kana kuti South Africa inoda register company bovurwa FNB business account zviri easy. Zvinoitwa nomufesi mwana unzi Owen. Contact him on the numbers that are showing on the screen. It's numbers ndakuisireza. Bata Owen anokuregistera company okuvhurira FNB business account. Usaswera uchinetsekana, usaswera uchikumbira mabank account. Zvinhu izvozvo zvinoitwa naOwen. Unogona kuzovharwa nevamwe vanhu uchida kunyengerera mazimba vanoti hauna account vanokuganzira. Saka usapuse enda kuna Owen akuvhurire wobva waregisterwa company. Passport yako iya unayo inoita.